nezuro internet yakamuka yakafladha nyaya yanga yazara ichinzi valinda Masarira vakapotsa vabviswa ziso nemurume wavo mushure mekunge vakanga vabatikidza murume wavo akarara nemwanasikana wavo ane 22 years. So zviri kunzi pakuzonobvunza kuti naimi chii chiri kuitika panapa, chii chiri kutora nzvimbo, ndopavakazonzi pavakarohwa. So zvakadaro vanhu vakatanga kufambira nyaya vachida kunzwisisa sinzi varivo vanga vauya zvavo kuintaneti vachitaura nyaya iyoyo. So panapa vari kuzobudikira vari kurambidza vanhu vemedia kuti varambe vachiteera nyaya iyoyo. Vari kuti I respectfully request that the media grant me privacy. During this challenging time, I'm currently dealing with personal issues that require my attention, and my mental health is a top priority. I kindly ask that you allow me the space to sort out my affairs without sensationalizing the situation for the sake of selling papers. Thank you for understanding and respect. Chimbomirai kufambira nyaya dzangu kuma newspaper kwenyu kwamukutengesa ikoko ndo nyaya iri kutaurika panapa. Ingava amene muri majournalist, muri team rimwe rechiye, kana kuti muri vapfana vema YouTube, ndi muri kunzi nyaya dzangu chimbosiyana nadzo, ndo situation iripo. Ameno kuizvozvo havana need kai kuenda kumedia, havasi kucampaign for anything, saka vanozoda media kana vakuda zvavo kudzoka nguva yemaelection. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe iri kuitika, mamirira zvakaita ameno kuti imimi muri kuitorawo sei nyaya iyi.